Hanzi murume ane vakadzi vaviri ane rudo here ane true love here ndechimwe icho guys chandauya nacho chiri latest ndopaipa pamunzwa chiti subscribe to this channel click your notification bell kuti rapose pandinoisa latest video guys hamudi hamudarikiri nyaya ndaiya nayo panapa ka Hanzi murume ane vakadzi vaviri ane true love here. Runa ane rudo rwechokwadi rwayo anarwo here murume ane vakadzi too. Saka zvandichaita panapa guys ndoda kuti mugotaura maonero enyu kumacomments then imi ndoda kupaiwo macomments andabva nawo kune chi pandatora nyaya yaya ndoda kukudzai panapa. Saka zvandichaita ndezvekuti chi regai ndikuverengerei macomments andadi andinawo panapa then imi mozotaurawo macomments enyu kuti munoionawo sei nyaya ichi. Yekuti Hanzi murume ane vakadzi too ane rudo here. Comment yokutanga Hanzi ane confusion. Umwe ndobva ataura kuti moto mubhuruku. Umwe akati it's a big no. So far pane zvandakaona ndega ndatovhizitawo papa pabarika. Umwe ndobva ataura kuti hapana hapana chokwadi chaicho kana une vanhu pakugarira vana kuti vakure vachiti mai nababa vari vese but love rudo hapachina zvachose moyo ukautsemura nepakati hauchaite yave broken heart garira vana vako chete no not rudo ya ndedo umwe akataura kuti haana rudo ane ruchiva chete umwe ndobva ataura kuti but sei mamwe madzimai muchizodadana nemunhu ane mukadzi wake imi mamboti hapana rudo ndeumwe woyu guys zvikanzi neimwe comment haana kana rudo kadiki Hanzi haana kana rudo kadiki zvako umwe akataura kuti ini hangu ndoona sekuti kuita vakadzi vaviri wavagonera Hanzi kuita vakadzi vaviri wovagonera vese uchivapa sanitizer zvinogutsa zvitori better than kuita magirlfriend 5 chinodiwa rudo chete maonero eumwewo zvikanzi neimwe comment munhu iyeye haana kana peace umwe ndobva ati no way ndobva isa kachidhori kamuri kuonapo zvikanzi noumwe anogona kutotora wechitatu ane ruchiva zvikanzi zvino ruchiva chete hapana hapana umwe akataura kuti vamwe vanotori nerudo kudarika vane vakadzi mumwe asi musingarari pamba maonero evamwe aya guys zvikanzi noumwe fake and waste of life umwe akati true love Hanzi true love the ability to cater for basic needs daily for spouses. Sex is a bonus. Ndoumwewo. Umwe akati hapana apa. Umwe akati kwete haana. Zvikanzi noumwe. One mukadzi ndewe kushandiswa. One for my member. My girlfriend. Ndokune love. Paanopa out of stress. Yebarika. Umwe akataura kuti anoda kamainini kikiki. Mai guru ndivo vanenge vari serious zvavo vachizotambura kana karwara kamurume kacho. Zvikanzi nomwe but one side kumwe dololo. Umwe akati hapa haana. Umwe akati yakawandisa itori overdose for one moon. Umwe akati haana because achada vamwe futi neruchiva irworwo. Guys, maonero evamwe. Umwe akati ane one waanoda mumoyo. Umwe aripo for some reasons. Nothing to do with love. Then umwe ndobva ataura kuti
they can have more wives, no problem. Skanzi no way, magati apana rudo it lasts. Saka ndo makumenza ndauya nawo guys, ndichikuonesaiwo mafungiro evamwe nezvinoda vamwe. Saka inini guys, ndinoda kuti mutaure maonero enyu kuti munozviona sei panyaya iyi. Murume ane vakadzi too, ane rudo here, ane true love here pavakadzi ava. Ndisingapedzi nguva iyi guys, ndichiti thank you kune vese vakasubscribe to this channel. Nevasati vasubscribe, please subscribe, click your notification bell. Kitira posti pandinokanda chi latest guys, amudarikiro. Blessed.